welcome to Sly Media TV. Thank you for tuning in, and I'm your host Lizzie, and this is your favorite show chirongwa chatinokuigirai kuti tibatsirikane tichibatsira vadikani vedu vari kunze uku. Nhasi ndine mukadzi abva yekuchitungwiza ati iye akashaya mwana wake musi wa 23 December. Anoda rubatsiro rwenyu kuti muvabatsire vaedza kuenda kumapurisa kune zvose zvavangafunge kuti zvingaite kuti mwana wavo awanike. Saka nhasi toda kunzwa kuti nyaya yavo yakafamba sei kuti vazosvika patiri nhasi uno. Mama, welcome to the show. Makadi zvenyu dare. Ini ndinoitwa My Blessing kana kuti Leticia ndo zita rangu rekuberekwa Rutsvara. Ndinobva kwaGutu. Ndakashaya mwana wangu kuSouth Africa musi wa 23 December. Nyaya yakaitika ndeyekuti inini kubva kwandakaita kuno kuZimbabwe ndakanosvikira pamba peshamwari ndichitira kuti nditange ndawanawo mari yekuti ndizowana pangu pekugara ndichibhadhirawo rendi ndega. Saka ndakasvikira kuBase Valley kumba kwaNatasha Sigauke panamba 83 muna 6 Avenue paopposite neRand Private School. Takagarapo kubva musi wa 26 wandakasvika iyoyo akatitambira nemoyo murefu chaizvo wakanakisa. Saka mukugara kwatakangoita ndakazowanawo basa. After 3 weeks ndikatanga kuenda kubasa. Mukuenda kubasa mwana aingosarawo pamba ipapo anga ari muombe zvekuti atingati mwana anganzi asiwa ega. Saka ndosaka zvazoita zvazvaita. Mwana wangu ane 13 years. Saka pamba apa pane vazukuru vaRendroad. Atovana tudiki-diki. Ndofunga kangu kacho kaombe kane 5 years kana 6 ndoti waitamba natwo. Ndokubva twazoenda kuholiday musi wa 22 December. Saka mwana anga akuswera ega pamba. Ndokubva musi wacho wazvazoitika munongozwa kuti vana vane musikanzwa. Ndokubva ndatosiya ndatomukohomedza ndikati handidi kuuya pano ndichita sei ndichitaura. Load shedding sezvo iri kunetsa kudai kwese kwese. Ndaitanga basa na2 ndichipedza na7 pamwe na8. Asi musi uyu ndakatononoka kusvika kumba. Ndakasvika kuma to 10. Ndokubva ndatofona ndiri pagedhi because gedhi rinogara rakalokwa. Munhu wese ane key yake pamba ipapo. Asi isusu tanga tine 1 sezvo shamwari yangu akangopuwawo key 1. Zvasingaiti kuti ndinge ndine yangu extra key sezvo ndisiri tenant yepamba ipapo. Ndamufonera ndobva ndandivhurira ndokubva ndapinda semazuva ese. Ndokubva ndavata ndinawo ndakamboita naye nyaya because vanhu vanga vavatawo kwasviba nguva dzainda. Makusena kumuka achienda kubasa musikana uyu. Ndokubva anditi maybe mukai. Nezuro Rendroad vakauya panapa vachiti mwana akachikora kiye garage. Saka vakati mutese mupote muchitsura mwana arege kuuraya zvinhu. Se mwana uzongotarisa ndobva ndatomupopotera. Ndokubva ndati ndakukurova. Asi handina kuzvisa musoro kana kuzvita serious. Ndokubva vabuda neshamwari yangu achinomuvhurira gate kuti agokwanisa kudzoka nemakimo. Ini ndakamuka ndokubva ndaenda kutoilet. Ndokubva ndadzokera mumba ndokunovata. Ndakarara kusvika kuma 10 ndobva ndamuka ndichiti ndigadzirire kuenda kubasa. Ndakamutsvaga ndichiti ndimupe mari yekunotenga chingwa kuti ndidye ndiende kubasa. Mwana handina kumuwana. Ndakatotenderera kuseri kuveranda kwaanowanzotambira kwaanenge akagara. Handina kumuwana. Ndakanoka mumain house mumba malandlady. Ndichibvunza kuti mambomuona here. Vakati nhasi ashanisa hatina kumuona. Saka ndakabva ndatodzokera mumba. Ndokubva ndambotenderera ndikanotarisa mugaraji. Ndakatotora shamu nehasha ndichiti kwa iye anogowanda kuti chii chaitika ipapa. Ndasvika kugaraji kuya ndatsvaga ndokubva ndamushaya. Ndokubva ndabuda ndega ndikanotenga chingwa ndikatoti ameno paakawanda achasara achipinda mumba kana ndabuda ndaenda kubasa. Ndakanotenga chingwa ndokudzoka ndokudya ndokugesa ndokubuda ndokuenda. Mai vaya muridzi wepamba vakati ko wadii kudii kumbomutsvaga kana kutoenda kunoripota kumapurisa. Ndikati haachauya ega. Ini kwakubuda kwakuenda kubasa. Ndichiti ndichadzoka mwana ava mumba. Kuma to 8 shamwari yangu ndobva andisira audio. Akanditi shamwari mwana hakuna kuno. Mwana hana kudzoka. Ndakatoti pamwe landlady vane zvavari kuda kudi semunhu mukuru vatirega vatore mwana vaite sei vamuchengete vaone kuti ini ndichadii kana kuti vachataura neni. Kubva musi iwoyo ndakangomudza kuti mai vanodii vanoziva kune mwana wangu. Ndakadzoka kumba ndokubva ndarara. Mangwana makuseni ndobva vatomuka vachiti ko akazouya here musikana. Ndikati aiwa mwana hapana. Zvikanzi dai matoita police report because 24 hours dzikakwana musina kuripota itori problem. Ini ndakaenda kumapurisa ndikanoita sei ndikanoripota missing person.
ndikasiya mafoto emwana asi ndakavhurisa docket handina kupuwa case number yekuratidza ndavhurisa docket remissing person kusvikira nhasi handina kupuwa. Saka musi iwoyo wandaenda ikoko ndapedza kuvhurisa docket ndakadzoka kumba nemapurisa vaida kuona environment yanga ichigara mwana kuti pamba pakadii. Hatina kupinda, pane kamera pamba asi footage haina kubuda. Vakarambisisa pakataurwa mastatement maviri ekamera. Shamwari yangu achisvika pamba apa vakatombomudaidza rimwe zuva kumuratidza kuti tine kamera inoshanda. Asi ipapo takanzi mukomana mwana wepamba ipapo ndofunga ndiye mukuru here because ndongoziva vana varendrodi vaviri vakomana. Mavhiringidziro akaita mapurisa handina kuanzwisisa kusvika zuva ranhasi. Because mupurisa akatovhunza kuti kamera inoshanda here. Akati kamera inoshanda load shedding chichi. Asi kamera nditi kana chero magetsi akaenda paanozongobaka ipapo zvarekodwa zviya zvinenge zvagara zvingorimo. Mukomana akainstalla meno kuda vakamutsindira hatizivi ishamwari yemusikana uyu shamwari yangu yeye. Ndobva atoti since uchiwirirana namai ava tikumbirirewo vatiite sei, vatitarisire toona kuti mwana akabuda sei. Zvikanzi kamera ina memory. Ndokubva tasiyana nazvo. Manheru achona mukomana uyu akandipopotera mwana warendrodi kuti sei wauya nemapurisa pano. Hanzi, why did you bring the cops? Ndikati koini ndichifanira kuvati musauya iro riri basa rawo. Handina chandaigona kuita because ndiri kutsvaga mwana wangu. Plus handina kumboya pano kuti vazosunga imi unless mune zvamunoziva. Kusvikira musi wa31 ndo musi wandakabva apo. Mwana ndakamushaya musi wa23 ndikanovhurisa docket musi wa24. Musi wa24 iwoyo mai vepamba apa vakakwira basi ndokuenda kumba kwavo kuholiday. Vakatozodzoka ini ndisisipo ndatobva. Because musi wacho navo vatozobva iwoyo vari kuona kuti tine problem asi vakagona kuvhunza kuti achaenda riini shamwari yako. Because wakati ari kugara mazuva mashoma. Fuchi munhu ari kuona kuti tine problem. Ndakabva handina kuita daka navo. Joburg yakakura zvokuti hapana pekuti ungambofungira kuti saka izvozvo ndochinanga ndakadai kunotsvaka. Shamwari ndinadzo dzakawanda asi mwana uyu handina kumbofamba naye. Kokuti ndingati akazoenda ega. Aiwa. Plus dai akanga ane kwaakasvika dai ndakatoudzwa kuti kumwana asvika kuno chichaitika. Asi hapana. Mwana wangu inini kufila kwangu mwana hana kubuda gate. Kumapurisa kwandakaenda handina rubatsiro rwandakawana. Pane kuti ivo vange ndivo vanenge vachitsvaga mwana uyu. Vaitovhunza ini kuti mwana wakamuwana here. Kusvikira ndatongoona kuti nyaya haina kwairi kuita. Vakaguma kundifonera musi wa5 January. Nguva yese vanga vakanyarara. Saka ini nekuda kwokuona kuti panapa handichisina rubatsiro rwandiri kuwana. Ndanda kungofambawo mapostori. Vanondiudza kuti mwana aripo, pane akatomutora akamuvharira. Asi kuti vachikwanisa kundiitira zvokuti mwana ndimuwane, handisi kukwanisa kuwana help. Munhu wekupedzisira ndakaona akanditaurira zvokuti ndakatoona nehope dzandakarota the very day ndakashaya mwana. Akataura chokwadi chezvandakarotawo. Mai vepamba apa ndo vakatora mwana wangu. Mwana ari kunzi ari mubako kushayikwa kweso. Saka kuti achiburiswa manje ikoko kuti ndichiwana help chaiyo haisi kuwanika. Nekuti mwana asara nenguva diki kuti anzi aurayiwa. Apa hanzi vachiri kuita zvokuti inini ndioremo ndipere simba nekutsvaga ndongoti mwana akusisina vobva vamuuraya. Iko zvinezvi vachiri vakamuchengeta nenyaya yekuti vanoziva kuti ndichiri kuita sei, ndichiri kutsvaga. Saka inini mwana uyu ndo chega chandinacho pano pasi pesu. Handinawo changu, ndine mwana yeye wana. Zvemwana uyu zvatonetsa nekuti last year ndakatombosungwa ndichisungirwa futi mwana uyu. Ndakamusiya kumba kweshamwari yangu ndichiitira kuti aende kuchikoro. Mwana wangu haagone kunyora kana kuverenga zvinhu zveECD. Inova problem yakabva kumba kwanga achigara mwana akatorerwa njere. Mwana akatemerwa zvese angova mwana wokungoti ndechingoti mwana. Makatomutarisa kana ndisina kukuudzai kukutsanangurirai dambudziko raanaro, hamutombozvifungiri. Saka ini ndakatora mwana wangu kwaanga achigara kuna amai vangu. Ndakatanga kudiscover zvakawanda semubereki.
pakuti ndichitsvaga rubatsiro handina kugara nemwana Mwedzi. Kunoku pandakadzoka sekutemba mwana ndakarara naye one night akamuka achitiza the following day. Akaenda kumunin'ina wangu kuF. Vakandivhurisira dhoketi rekuti ndiri kuabvisa mwana ndikasungwa pamakoni paipa ndikavhariwa 2 days. Day 3 randaifana kuenda kukoti iye ndiye akapuwa mwana kunzi uye naye. Enda nemwana kuchipatara tiri kukupa affidavit iyi yekuti ugoya naye tione kuti mwana akakuvara here. Enda naye kwadhokota. Akatora mwana akatumira kuna amai vangu kumusha. Inini naamai vangu you are not in good books. Vari musame problem seyangu kuti kune vamwe vabereki vanoita zvisiri zvokukanganisa vana, ndofunga munogona kundinzwisisa. Munogona kujaja sekutaura kwandiri kuita kuti hakuna mubereki akadaro, asi ini ndiri kutaura sezvandinoziva nekunzwa mukufamba mandinoita. Mwana akakanganisika. Mwana atorwa akaenda ikoko ndakagara ndofunga 2 months ndichishaya $30 yekuenda kwaGutsu kuti ndinomutora mwana. Kusvikira ndakazoiwana. Ndaiwana mari ndauya nemwana. Ndakatorerwa mwana newofe. 2 weeks ari ikoko zvokuti dai ndisina kutosimbirira kuendako. Mwana dai ndisina kumuwana. Ndazomutora takagara 1 week tiri kuno kuZimbabwe ndokubva ndasumuka kuenda kuSouth Africa. Ndiko kwandinowana zvinondiraramisa kuti ndiwane kudya nemwana. Kuti tiwane zvekupfeka nekuti kunoko handinawo basa. Takazokwira ndokudzokera kuSouth handina kugara naye mwana uyu. 1 month haina kukwana. Ndokumushayiwa kusvikira nhasi ndakagara pano ndichiri kungotsvaga mwana. Batsiro chaiyo ndoyandashaya. Mumachechi umu ndinombofambawo but munoziva kuti muvengi agara kana achitoziva kuti pane zvakadai haazororiwo. Asi ina handingashungurudzirwi mwana. Apa chandakuda ndechekuti ndingowana paari. Kana akafa ndochiziva kuti mabhonzo emwana wangu ndakacherera apa. Kwete kuti ongorova saizvozvi. Aiwa. Vanokwanisa kundibatsirawo ndibatsire. Dambudziko repiri. Ndinogona kungomuka muchitongonzwa kuti munhu uya akazofa. Ndine dambudziko remudumbu makandinetsa kubva pandakaviga baba wangu 2021. Ndakadyiswa panhamo ipapo. Ndakarota ndichimonererwa nenyoka muviri wangu ndobva yandiruma maoko ese. Ndokubva ndazoona ndakudya nyoka iye. Ndakagara dzinenge 2 weeks. Kubva musi wa 30 June 2021. Handina kuzombonzwa zvakanaka zvakare. Ndiri kudzikira kupera muviri everyday, hausi muviri wangu wamuri kuona. Ndakatosimba. Asi iko zvinezvi pazvasvika ndinonzwa kufambwa muviri wese ndinotonhorwa kana musoro umu mudumbu mese umu ndichinzwa kurumwa kuchekwa ndafamba kubva 2021 nzvimbo dzakasiyana siyana mumapostori. Asi ndiri kushaya rubatsiro. Saka matambudziko maviri iwaya ndowandishungurudza muupenyu hwangu. Zvezvimwe izvi ndinozozviona asi ndinoda kubatsirwa nezvinhu zviviri izvi kuti ndiwane mwana wangu nekuti ndigonewo kupora. Ndiraramewo ndigone kurwira mwana wangu. Iwaya ndinotenda nevachabatsira. Ndikatidzoka mashure mama, mambotaura mukati imimi naamai venyu hamusi in good books. Hazvingadai here kusheka kwemwana kuri kubata landlord vavo naamai avo kuti mhepo dzacho dzasimukirana pamwe chete? Izvozvo ndizvo chaizvo zviri kuitika. Zvekuti uyu ane zvakewo zvaari kuita. Ukuwo vakurwisa kuti sei ndakatora bhiza rawo. Nekuti mwana wangu ini ndiye anga achifambwa naye vachivhurisa makuva mwana wangu. Saka zvese zvaitika kubva pandakamutora mwana uyu ndinotadza ndobvoti ndikagara ndombofunga ndotadza kuzvinzwisisa. Saka inini hangu ndaingoda kungoti chero zvazvangoita kuti ndibetsereke. Zvekuti munhu afa kana apenga kana aita sei handisisina basa nazvo. Ina handina kumbovatadzira. Kuvapa mwana wangu kuti vachengete ndaifunga kuti mwana akachengeteka. Handina kutadza kuchengeta mwana wangu ndega, ndaifunga namwe ndakakura ndichiona pamba pedu. Asi handina kuziva kuti ndo thank you avachandiita. Nekuti pamba pese handina kana wani munhu andinowirirana naye nekuda kwenyaya idzodzi dzeuro idzi. Chazvaizongoda chandaishuva nekuti dai Mwari vaizoita kuti zviite sokudaro kuti pangowana chinongoitika kuti pabude chokwadi chezvavanoita kuti nyika izive chokwadi. Nekuti munhu wese anotuka inini vachiti handigone kurespect, vachiti ndinopuma vanhu ndisina kuona zvinhu. Mumaprofita mese mandinofamba havavaziva, havana chavanoda kwavari chokuti vanga vanyepera kuti nditi ndingavapuma uroinasi. Tidzoke kumashure, ndamunzwa muchitaura kuti hamuna kukwanisa kupiwa case number pamakaripota kumapurisa kuSouth Africa. Vakakutsanangurira chikonzero chavakaita kuti vasakupera?
handinawo kutozvibvunza nenyaya yekuti kubva from the beginning ndichivhurisa doketi ka handina kuona kuti nyaya yaienda nekuti kwandakapedzisira kuenda zvokuti maaudio acho ndinawo mufoni musikana uyu achitaura kuti munamato wawakaita ndofunga wakashanda nekuti kubva zvashayika mwana mai ava vandakana kumbobvira vakava nechekuita kana kuvhunza pazviri vakuzovhunza kuti komakazoti chiine mwana pane kuti vauye vachivhunza kuti mwana makazomuwana here kana zvakazofamba sei vakuti hanzi makazoti chiine mwana takazoti chiinei hanzi vanofuridzira mushonga kuti mapurisa aite sei anete vashaye simba saka kana iwo mapurisa atadza kundibatsira ndochiudza ani nekuti ivo ndo vanokwanisa kuita basa iroro handina hama ini yekuti inomira neni ikoko ndineni ndichingoriwani ndakadai saka handichaziviwa kundoita sei ameno pamwe ndine pandinenge ndajaja pandiri wrong kugadziriswa handirambe chandiri kuda rubatsiro chete zvezvakawanda handichisina basa nazvo vanotuka havo hazvina mhosva iwawoka asi ndiri kuda kubatsirwa chete kuti ndiwane mwana wangu kuti ndipore ndigone kumirira ndirwire mwana wangu chete nekuti kana ndikazonzi ndafa zvichidai ndiani wachamuona nekuti ndini perendi yacho mwana airarama unerera nguva yese ndisingasi. Rega tidzoke kumashure, ukama hwenyu neukama hwekwakaberekwa mwana wakamira sei? Zvingadai ndiko kuri kubva dzimwe mhepo. Wakamira sei ukama hwekumba kwakaberekwa mwana kumurume wenyu neukama hwenyu mimi navo wakamira sei? Inini handisati ndatombobvira ndakatsikako mwana wangu ndiwo kumalawo. Nababa wacho tinongotaurawo just here and there. Chinozoita kuti tisanyanya kunge tichitaudzana zvinoenda kure ndezvekuti baba ava vanenge vakuda kuti hanzi ngatichitaurirana tidzokerana. Akasiya mwana ane gore ne5 months. Akanorora mukadzi akaita vana ini ndakaona kuti zviri useless. Zvagarawo mumadzinza mese magara mune zvamo. Vanogonawo kunge vane zvavo zvavari kuita ikoko. Asi mudzi wedambudziko uri kubva kwanga kuchigara mwana nguva yese. Kose kwandinofamba ndine mamwe maprofita ndisingatomboziini nekuti foto remwana rakafamba. Mukaenda pana wechijanduka pa Facebook akatoposta foto remwana achitaura kuti mai vari kutsvagawo mwana wavo. Asi still hapana chamboti chamuka kana kune information yekuti ndingati ndinogona kuchena moyo ndichizwa kuti mwana ari pakati. Hapana. Tanzwa mcharo kuti makambofamba imi mukaenda kumapostori, mukaenda kumapurisa, makambosvika here kuenda pane vanoita zvechivanhu chewe kuti vamboona kuti nyaya iyi sinzi mapostori ari kutadza kuti vabuditse mwana mubako maakaiswa, makambofamba here mukaenda kun'anga? Vechivanhu vazhinji vacho vanoda mari. Zvino iniwo ndinongovawo munhu handinawo chandinacho. Plus zvazviri kuita manje mhepo yacho yakaoma. Saturday ndakaenda kuOlive. Ndabva kuna amai vakapedzisira kundibatsira. Kune vamwe madzimai venguwo tsvuku vachangobva kuno kuZim. Ndakatoradzwa neshamwari yangu. Akata vari kubatsira vamwe vari kuti vanogona chimbouya umbozama. Semunhu ari kutsvaga rubatsiro handichasarudzi kuti nhingi kana zvazodai. Ndakasvika kumba kwaamai ava manheru kuti vandibatsire. Vakati manonoka plus ndaneta kwandiri kubva kwacho kure mozomukira mangwana makuseni ndisati ndaenda kuchechi. Ndobuda na8. Ndakabuda mumba kuma to 8 sezvo pari padhuze. Ndakasvika ndakawana mai ava vachiwacha hembe dzavo. Ndatovakwazisa takutoita nyaya. Handina kana kutomboita 2 minutes dzakawandisa. Vakapinda mumba mavo hameno chavaida kutora. Vakatotanga kurohwa nemurume ipapo. Saka mweya wacho uchabvepo kuti vandibatsire munhu arunduka. Hazvichabatsiri. Handina kugona kuwana rubatsiro. Kazhinji kacho pega pane mamwe maprofita andanga ndichisvika. Kana ndisina kutotaura dambudziko ravasi kugona kuzviona. Kunze kwokuti ndatotaura kuti ndo nyaya yandafambira. Vakavhara kuvharidzira zvese zvekuti hapafanhi kuwana chinoita kuti ndibatsirike. Zvino kune vechivanhu vacho vakawanda vanotoda mari. Ini ndakaenda kuSouth 2 months chete. Pa 2 months idzodzo ndakashanda 1 month ndongoti ne1 week. Zvino ndichitengawo chikafu apa mari dzacho dzemumakula umwe haedzi harisiwo basa riri permanent rekuti tinotobhadhara mari iri nani. Inenge iri shoma. Zvekutoti ndakatozokwirisa bhasi ndakatoona kuti kwanda ndiri kushanda ndaitoshanda ndichigara ipapo. Ndakaona kuti alright mari yandinayo ndochinotsvaga pekugara ndichatanga futi kutsvaga basa.
basa randichawana seranda ndichishanda iro ripamwe richandipe mukana wekuti ndikwanise kutsvaga mwana bheta ndidzokere kumba ndonowana zvekuita ndiri kupi ndiri ikoko ndichiwana vanondibatsirawo chero mahara plus ndakatongouya kuno ndanzwa kuti munoita zvekubatsirawo vanhu izvozvi ndikati zvinonoramba ndasvika ndiko kuuya kwandaita pano nhasi ndakangouya ndichingorini handina kana mari yekuti ndibhadhare rende izvo zvanditoziva kuti muridzi wemba ndichamuudza kuti chi kana chero akanzi mwana nhasi awanikwa handina mari yebhasi asi ndakangoti chero ndasvika kumba ndichitsvaga rubatsiro seizvozvo. Geribotsuka mashure ndanzwa muchitaura kuti mimi mwana aitwa bhiza kumusha kwenyu kwamamainda imi makazozvibata sei makazozviziva sei zvinhu mukufamba mumapostori imomo ndine handichakwanisa hangu kuti ndivataure because vamwe pamwe vanenge vasingazvidi kuti uzotaura kuti ndinga akanditi mwana chero akarara mabato aanawo kana kutaura kwaanoita zvakaoma ndine shamwari dzangu ndidzo dzinogona kunzwisisa dambudziko iri nekuti pamwe pacho pandinofamba ndinenge ndinawo vachinzwa nyaya idzi saka handina mata ndinopera simba. Veukama kwemwana kwakaberekwa kunodzinza rababa vake makambovazivisa here kuti mwana tiri kumushaya uye mhinduro yavo yakanga yakamira sei kwamuri? Baba vacho ndakavafonera ndikavaudza kuti mwana handisi kumuona, ndakavasendera message the very day randamushaya mwana kuti ndashaya mwana asi paWhatsApp avapo. Ndobva ndazovafonera musati 20 January 2021 kuti ndo zviri kuitika ndiri kuda mwana, kana mune zvamuri kuzivawo zvamakaita sunungura ichi mwana. Ndobva atondipopotera akati wawandirwa ne-airtime yekutaura sina basa. Ndobva akata foni yake. Saka ina ndina kuzoramba ndichitaura naye. Ndobva ndaudza munin'ina wake mudiki ndofunga ndi 197 ari ku East London. Ndo ndinostotaura naye. Then hanzvadzi yacho chaiye akakurira muno muZimbabwe anogara kudomboshava. Ndaitotaura nawo nezuro. Ndandisina namba dzawo, foni ine namba dzawo yakapwanyika. Saka ndakatozowana namba dzawo manje vakatozonditanga kunditaudza ndiwo achiti naye muroora takanzwa kuti chi mwana makamushaya chichi akaitika nobva ndavatsanangurira. Ndakati ndatova kuno kuZimbabwe kuti ndimbotsvaga rubatsiro kuti pamwe mwana ndingamuwana. Handingangogari ndichipeta maoko kuti mwana wangu otonyangarika seizvozvo. Vakati sinzi ini ndisina kukurira ikoko handizivi mararamiro avo. Zvekuti vane zvavakaitawo kana vane zvavanoita ina handigoni kuzvipupura. Imi chingoitai zvokuti mwana aite sei awanike. Ndopa zvakangoperera ipapo. Tanzwa muchiti mwana condition yake haina kunyatsomira zvakanaka. Makamuzvara mwana aine chimiro chake chakanyatsoita sei? Mwana wangu handingati kuti anopenga kana kuti dzakashota kana chi. Mwana atori right, mukamona achitamba nevamwe pamangwariro akaita. Chimupai bhuku. Pabhuku ipapapo zveECD chaizvo haagoni kunyora. Mwana ari kufana kuenda form 1 gore rinei. Haagoni kana kuverenga. Pamwe pacho nawo tombomupa inini kuti ndimudzidzise pekutanga ndaimurova nchiti anozviitisa. Rimwe zuva akachema zvokuti ndombototi ndikagara ndaiti ndikamutarisa zvaindirwadza. Akati mama ndiregererewo handigoni. Ndamurova. Anogona kutonyora zvimwe zvokuti zvinoteendeka zvegrade 1 izvozvo. Gare dzi. Haachatozivi zvaanyora zvacho zviri correct izvozvo. Haachagoni, haachatozivi kuti pakati pandakamutora chaipo anga asingachagoni kunyora nezita rake. Mwana grade 1 ne2 akanga ari right. Grade 3 pane akapiswa nemunin'ina wangu kudirwa parafini chai kwete nemistake but kutoda kuuraya mwana. Anotoda neziva anga ndinawo mafoto mufoni. Vaiti chikonzero chii kupisa mwana? Yachona ini yaberekeka. Ndosaka ndamboti ameno ropa rangu zvaringori plus sokutaura kwandinenge ndichita zvonengona sokuti ini ndiri wrong kana ndandiri careless nemwana. Nyaya mwana yakaitika ndisipo ndiri KuSouth 2016 2015 aiwa 2016 mai vangu vakati vada kuenda kumusha kwaita nhamo. Ini ndindanga ndiri breadwinner pamba kuti pamwiwe kana tii kana chii ndini ndaitoona kuti zvaitwa. Vakandifonera vakati kwaita nhamo chichi ndikati manje iko zvino handina mari mama mozoenda chi panyaradzo ndakutsvagirai mari. After 2 days ndakazofonerwa vakutonditi ndiri kunhamo chichi. Ndo pakasara pachiitwa izvi. Mwana akadirwa parafini dumbu rese. Kwakulaita mwana. Kwakupisa.
Next door ndo vakazonzwa mhere yemwana vakati chero achisirohwa atisatambonzwa achichema zvakadai. Kwakuchinotarisa nemwana ari kubvira. Mwana akagara 1 month asingaendi kuchikoro. Achichinjwa mabhandeji every day. Saka inini munozwa ndakangoti pandakanzwa nyaya ndakangoti pamwe ivanga diki diki chero iwe mubereki uripo mwana anokuvara. Handina kumbozvisa musoro. Ndazouya kuno ku 2017. Ndo pandakati inini kuudzwa kwandakaita nyaya ndiri uku. Hanzi kutsvakwa ita mwana ane flu. Saka akapinda mukicheni ndokunorara muzasi memoto kuti adzirwe. Jira ranga akafuga ndo rakapisa mwana. Ini ndikati zvokuzosvika mwana asvike pakutsva anga asinganzwi kuti ari kutsva. Ndasvika ndokubva ndati tione jira racho rakapisa mwana. Mai vangu inini ndo vakatoprefer kundivanzira. Ndichifona kuvhunza kuti ari sei mwana, vainditi rasha. Ndakangokura zvakadaro vasingandidi amai vangu. Ndaitsvaga chikonzera asi ndakatochiwana iko zvino ndakuchisiva. Muningina wavanhu vatevera ndakatombomubvunza kunaya mai. Kana muna asisi venyu vane here zvavakambokuudzai kuti ndakavaitira chandakavatadzira kana ndine mhosva ndinofanira kuziva. Asi vakataura kuti aiwa kana usipo mai vako havagoni newe. Zvinototinetsa kana iwe wakuzova uchitaura nyaya dzakadai. Ndikati is fine. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti ndabvunza muningina wangu anonditeera kumashure kwangu ndiye munhu akazondiudza chokwadi. After gore rese vakanyarara nyaya yakadai. Handizoti dai akatsvaka afa vaindiudza sei kana vakambosarudza kundivanzira zvinhu zvakadai. Chero kuri kunzi kuita kuti tichengetedze ukama sevana. Paitika chinhu chakadai onyarara. Havasirivo vazviita kuti reason yekundivanzira yanga iri. Mwana airohwa neanonditeera munhu anotovawo nevana vanotorama. Zvekuti ndakatozonzwawo nemwana wakwamainini handichamutaura zita rake nekuti rimwe zuva vachaiona vhidhiyo. Akati ndakafara pandakanzwa kuti makatora mwana. Nekuti mwana anga ari munhamo. Kutomubata chero akavata kumubata hana yake inenge ichidai kunge munhu avhundudzirwa. Nguva dzese ndo zvaatori. Saka handizivi kuti ndingaramba ndichitsanangura here zvekumashure asi mwana akatongokanganisika ipapo. Pandakazovabvunza amai kuti ko imimi makagosarudza kundivanzira sei. Vakandichemera ini vakati paunouya pese panopamba pangu nondishungurudza. Saka ini handichabvumidzwa kuvhunza mwana wangu here. Imi muri munogara naye. Kuwirirana kwedu chaiko isusu kwangu kwagara pasina. Saka mwana handingati chirema kana kuti anopenga. Zvaakatoitwa mashava akaiswa aya ndo ari kuita zvese. Saka ini ndinongodawo kuwana anokwanisa kuita sei kuti kana ndazomuwana hangu ari mupenyu vakwanise kundibatsira kuti mwana asununguke. Kuchikoro ndiye ega wani mwana andinaye ndaishuva kuti ndichamudzidzisa kusvika paanoda arege kutambudzika sezvandiri kuita. Faini iko zvino izvi ngaachingogonawo kunyora nekuverenga. Zvekuti chero nhasi akatsvagawo basa ka anokwanisa kurizena nekuona because chero mari haazivi. Nguva chairi pafoni haazivi munhu ane 13 years. Asi ndakaomerwa. Ndinombochema ndonyarara. Asi pari zvino dai ndawana mwana chete. Zvakawanda ndezvimwe. Tinongoda kubatsirwa chete kuti ndiwane mwana wangu. Kuti ndirapwe ndigopora kuti ndigogona kumuchengeta. Nekuti izvi zviri kuitika kurwara uku ndiko kumusha ikoko. Vada kundiuraya kuti vagone kuwana kusara vachiita zvavanoda pamwana wangu. Chavanoitira izvi ndechekuti nini vakanditemera uroyi zvakaramba. Asi vamwe vana vakagona kugamuchira. Seanonditevera kumashure kwangu. Ndakanga ndisingamufungiri kuti angaita utsinye. Akadaro. Saka handizivi kana mune kubvunza. Muchawana here simba rekudzokera kunoona landlord vachona since makuziva kuti ndiko obvious kwakaiswa mwana mubako. Mungawane simba here rekunovabvunza kana kuti kungonovabvunza fe handisina kubatsirwa ndionese kuti mwana ndingamuwana. Nekuti chero madzimai vakanditira muna matoro. Vakatoti musadzokere kunovarwisa nekuti ndakatogara panapa ndine shungu dzakawanda.
zvinezvi ndinofanira kuti ndishandewo asi ndiri busy kuti up and down. Handina chero chekudya mumba nekuda kwekuti mwana hapana. Kusvikira rini? Tikumbira kuti muchiisa nhamba dzenyu kune vachada kukubatsirai nemashoko enyu ekupedzisira kune vachada kukubatsirai zvakare. Mungosiya nhamba dzenyu motaura kuti kana dziri dzeeco cash vanoda kukubatsirai nemari yechikafu, neavo vana sekuru kana vana mbuya vari kunze uko vari kukuonai vanoda kukubatsirai vari vechivanhu kuti tingawane sei mwana uyu. Nhamba dzangu dzemuno muZimbabwe dzebhadhi dzine eco cash 078 018 7853. Net 1 i 071 21 811 21. Then dziri paWhatsApp pandinokwanisa kubatika ndedze KuSouth i 081 065 3760. Ndo nhamba dzacho dzandinokwanisa kubatika. Zita rangu ndinoitwa Leticia Rutsvara. Amai vaBlessing. Well, we have come to the end of our show. Mazvinzwira kuti mama vandinavo pano all the way from Chitungwiza vari kutsvagawo mwana wavo wavakashaya musi wa 23 December gore rakapera. Vanoti ivo kwese kwavari kufamba hazvisi kunzwika, havasi kunyatsopiwa evidence yakakwana kuti mwana ari kupi, asi kumaprofita kwavari kufamba vari kunzi mwana achiri mupenyu. Ivo chavari kungokumbira ndechekuti vanoda kuvabatsira, vataura kuti havana chikafu, havana mari yerent, asi chishuwiro chavo chikuru ndechekuti vawane mwana wavo zvisinei nyangwe akanzi mupenyu kana zvikanzi akafa, vari kuda kuona mwana wavo. Vanoda kumubatsira, nhamba tadziisa pasasi pechirongwa chamuri kuona. Until we meet next time, it's a good bye.